Panguva ine VP Constantino Chiwenga kunzi go general, go to the world and stop zvigananda. Chokwadi chokuda pachena chichionekwa kunzi the 2030 plan, a plan yakakraftiwa at the pre-cap farm. Panguva ine vichinzi the president is also behind it. Zvoonekwa kunzi the 2030 plan, it is a plan. Panguva ine iri kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga ndiye munhu 1 asara ari kuonekwa kunzi ndiye ane masimba anokwanisa kuibloka. Panguva ine pane marumors arikutaurwa kunzi VP Constantino Chiwenga pakangoitawo mareshuffles assignments, vakangoiswa kunzi vava ambassador kunana China nedzimwe nyika. Vamwe vanamudisa vachiti VP Constantino Chiwenga might be fired, vamwe vachiita mavisions akasiyana-siyana. Zvinozoratidza kuti Constantino Chiwenga ndiye threat to 2030. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipinda painda chipo musaro wabanyora chiti the person behind ET 2030 is the president himself. An idea formulated at pre-cap farm to stop General Chiwenga over getting into being presidential candidate. ED 2030 would stop any debate about succession. Go general to the world. Thomas Paruda Panapa Ashnuro Iowa Nana Chipom Saruro Anokos allies VP Constantino Chiwenga Panguva ino nema critics a vision 2030. Panguva ine vari kuchiexposa chokwadi chiri pachena kuti VP Constantino Chiwenga ndiye munhu panguva ine ari kuonekwa kunzi ndiye main threat kuzvigananda. And panguva ine muchiona vakanyarara, right now the conference is just ended but they are quiet. Kuri kutoitwa meetings high level meetings kuonekwa kunzi how can they handle the situation, how can they remove Chiwenga from blocking their way. Vangamubvisa sei? Mashoko ari kunyatsobuda panguva ine kuti they are calculating risk anoita kuti they can remove him smartly and smoothly without causing chaos. Sei yakamboitika muna 2017 yakaonekwa kunzi president Emerson Mnangagwa was fired and zvikazoend up zvakubackfire. Aiwa vakomana vakava muremova. Tudze mafunguro enyu matikudipa pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu za mafunguro enyu. Subscribe or like, check on the bell icon.